kune musikana ada kuenda form 1 nemukomana ada kuenda form 1. Saka ndakazouyawo nawo pakashaya baba, ndinawo pano. Ndine mhuri yangu 7. Ndini Baba Ndini Amai. Chengetai vana vangu, chengetai vana vangu, chando nenzara. Kama kati yenyu mhuri yeZimbabwe, ini ndonzi Tarushaya Million. Ndinogara ku Warren Park Dump paStadium Murengi, ndo matinogara. Inini ndakapinda mudhambu 2019 ndasiyana nemurume. Ndine vana vangu 5. Amai vakashaya. Pandatanga kuita zvemarara nemhuri yangu, ndasiyana nemurume ndichiraramisa mhuri yangu. Pandazotorawo baba vangu pavashaya 30 July, musha wavo wakabva wavhara, ndaigara nawo pano. Kasi kune munhuwo akakwanisawo kundibatsirawo, anondibhadharira rendi pari zvino ne1 mwana anoenda kuchikoro. Ndobhadhara rendi kuchitungwisa. Saka vana 4 ndo vasiri kuenda kuchikoro. 1 musikana form 1 ndiye ari kuenda kuchikoro. Saka nandichikumbirawo mhuri yeZimbabwe, vana vangu ndoda kuti vaende kuchikoro vese vanogona. Pekugara ndakatsvagirwa, ndinobhadharirwa rendi kupera kwemwedzi. Chikafu nevana vechikoro ndo zviri kundistresa. Ndanga ndakugara kumba, kasi situation yekumba ndaiva ndapiwa mari yekuti nditange start, hakuna chaifamba. Ndo chakandidzosa futi mudhambu kuti ndiwane kuitawo kabhizinesi kekuti ndiwane kubatanidza kuti ndiendese vana vacho kuchikoro. Munomba medu matoraramira nemhuri yangu. Munomu munorara vana, munorara 4. Ini ndorara ne2 kubedroom kuseruku. Mvura inopinda zvayo, kasi tikatsvagawo maplastiki, tikawanawo kamari tikatengawo zvimaplastiki unombokavha kasi inopinda zvayo. Apa ndo patobikira apa nemhuri yangu. Umu ndo mune musika wangu wandiri kutaura. Ndine vamwe vazukuru vangu vandakazotora kushaya kwakaita baba, vabereki vavo vakafawo. Kune musikana ada kuenda form 1 nemukomana ada kuenda form 1. Saka ndakazouyawo nawo pakashaya baba, ndinawo pano. Ndine mhuri yangu 7. Ndini Baba Ndini Amai. Saka ndinokumbirawo kumhuri yeZimbabwe kuti ndiendesewo vana vangu kuchikoro. Ndo zvandiri kunyanya kuchemera. Basa ramunofunga kuti mukawana basa remaoko ramunobatsirwa naro nderipi, uyezve makamboriite? Ndinoita musika. Ndine kamusika kangu karipo aka. Ndo kandiri kuita nekunhongawo peti mudzimba dzevanhu imomo. Ndikamukona 8 o'clock nechidzoka pano nchikandiwo bhero rangu, ndichibatanidzawo kuti tumari twacho kuti kukwane ndiwane kuraramisa mhuri. Pamwedzi ukatengesawo nemedu muno matiri, $20 yakawandisa. Pamwe ukatoti watengesawo kuma 15, 18, woti ukatoka bato kamari kacho wakutonowedzerawo kasimo kuti zviite. Mvura tinotokumbirapo panoiswa matombo apo. Pamberi pehirosi apo ndo patokumbira mvura yekumwa. Kana kumizi yemukukona kumarobhotsi uko ndo kwatokumbira mvura yekumwa. Ndichishuwira kuti dai ndanyatsovhura iri takshop chaiyo kumba kwandakatsvagirwa imba kuti ndibhadhare rendi. Ndochigarawo nevana vachienda kuchikoro. Ndochibudawo mumarara. Tumarara ndane 6 years ndirimo mumarara.
dziri kwanzvadzi dzangu dziri kumakorokozawo, kasi kana vari vakomanawo variko vairi, hapana nokuti vakomana vacho ndio vane vana vandinawo pano, vakatosiyanawo nevakadzi, saka hapana. She cries, but she won't let her children see that she's broken, and doesn't know which way to go, even though she says that it's okay, everything is gonna be fine. Silently she weeps to God, Chengetai vana vangu.